Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekubata nganonyorwa yedu yakarungwa neunyanzvi hweaction. Bhuku ratiri kuverenga rinonzi Mhungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlakitini. Muverengi wenyu ndirini Tete Vimbai vekwamasiziva. Sekuziva kwenyu, patakasira muchitsauko 18 tinoona Andre apinda mubhawa kunotaura naSydney Makoni. Mhondi dzaive dzakarindira panze kuti dzigodzvara rufu mumota yaAndre. Kuti muzive sezvichaitika, ndinokuchingamidzai kuchitsauko 19. Ndichaverenga patakasira muchitsauko 18. Panze mhondi dzaive dzanonokerwa. Minwe yakanga yava nechidokwa-dokwa chekubaya bhatani dzopedza nezvaAndre. Chitsauko 19. Lebohang akashaya kuziva kuti zvaaive aona nezvaaive audzwa nemukuru wake zvairevei. Akabatanidza zviviri izvi ndokuvaka mubvunzo. Mapurisa maviri eHawks aive aurawa nepfuti dzeHawks, asi iwo aisava nepfuti, kureva kuti munhu akauraya mapurisa aya aive nepfuti yeHawks. Munhu uyu aive ani? Zvaisava nyore kupumha mapurisa eZimbabwe uroyi pakadai, nokuti uchapupu hwekuti ndivo vakanga vauraya mapurisa eHawks hwakanga husipo. Nyaya yaive yazokomba zvino, sezvo mabara emapurisa eHawks akadeura ropa panguva imwe chete yakaputika bhomba. VeZimbabwe vaigona kusandura nyaya, voti veJoni ndivo vakaputisa bhomba vachibva vauraya vamwe vavo, vachiziva kana kuti vasingazive. Ko mabara avo aive awanikwa panzvimbozve? Lebohang akanyatsoona kuti zvinhu zvaizoipira South Africa apa. Andre ndiye aive aronga tsuro yese iyi paye paakachaira dhairekta achivaudza kuti vatumire vanhu kupariri nyatwa vanoparadza pamwe chete nekusima uchapupu. Dhairekta vakanga voziva kuti veJoni havaizomboda kutsvaka kuti zvinhu zvaive zvafamba sei, sezvo nemamiriro aive akaita zvinhu minwe yainongedza ivo. Lebohang akagara pabhenji rechipatara akaisa musoro muzvanza zvake. VeJoni vakanga vava panguva yakaoma. Ko, ndiani aive auraya mapurisa eHawks? Ndiyezve munhu aive aputisa bhomba. Lebohang akazvidya mwoyo. Zvaive pachena sekuona kwake kuti munhu aive aita izvi aishandira Hawks kana kuti akamboshandira chikwata ichi. Vapanduki vaive vanhu vane ngozi huru. Andre akadzokera kunana Sydney achibva agara pachituro. Aive nemibvunzo miviri mitatu yaida kunokandidzira kunana Sydney vari vaviri. Akafunga zano achibva ati, ko, hamudi imwe motokari here? Motokari ndinayo kaini, akapindura Sydney nezwi rizere mhamba. Yamunayo ndeyebasa kai. Ndine kafamily car kandiri kutengesa 1500 chete, akadaro Andre achinyepa zvake. Kakaita sei? Akabvunza Sydney. Iyo yesirivha iri panze, akadaro Andre achitambidza Sydney makii emotokari. Sydney akatambira makii ndokusimuka onanga kunomboravira motokari yaive yakawa nemusana. Akabuda panze ndokuona motokari mbishi yaAndre achibva anyemwerera. Akapinda motokari ndokupinza kii kwave kutinhidza motokari. Dzakavhunduka mhondi dzichinzwa kutinhira kwemotokari. Nekunonoka kwaive kwaita Andre ari mubhawa dzakanga dzatorivara. Press the button now, akadanidzira mukuru wemhondi. Imwe mhondi yakabva yapfanya remote. Motokari yaAndre yakaputika zvimedi zvayo ndokunaya semvura iri kubuda musprinkler. Dzakarova bembera mhondi dzichimutsa motokari yadzo. Dzakanga dzatumira Andre kuti anova mudzimu weve kwake. Dzakabva pazvitoro ndokunanga kwadzakananga.
Andre akamhanyira panze ndokuona motokari yake ichinganduma. Akabata musoro ndokuita seachasvimha misodzi. Sydney akange ava zvimedu seminced meat. Andre akaziva kuti museve wakabaya Sydney waitsvaka iye. Rombo rake rakanaka akashaya kuti rakabvepi. Kaviri kese bhomba raida kumuuraya iye raiuraya mumwe munhu. Shamwari yaSydney yakabuda panze ndokuona moto waiva wadya mumwe wayo. Yakatarisa Andre ichibva yabatanidza 1 na 1. Pakarepo yakanongedza Andre ichidanidzira ichiti, ndeuyu azviitisa! Apa Sydney maki yemotokari yaputika akamuudza kuti aityaire. MuZimbabwe mapurisa anozosara osvika panzvimbo povho yatoita basa. Varume vakanga vari mubhawa vakaurukira kuna Andre ndokutanga kumuzhaka. Andre akaedza kudanidzira achivaudza kuti aive mupurisa pakashaya akanzwa. Andre akarikitwa zvisingaite. Mapurisa ndiwo akatozomununura. Ndiri mupurisa ini. Oh! Akadaro Andre achiisa ruoko muhomwe kuti aburitse chitupa chake chebasa. Mukurohwa kwaakaita mbavha dzakatiwo heunoyi mukana. Pane zvese zvaive muhomwe make, nhare yake ndiyo yega yakasara. Andre akaona kuti akanga asisina umboo hwekuti aive mupurisa achibva anyarara hake. Dzakachena mumaoko ake achibva akandirwa kumashure kwemotokari yemapurisa onangiswa kukamba. Kuputitsa bhomba imhosva inotyisa. Sekuona kwaakaita, bhomba raive rauraya vanhu vakawanda vakanga vaita munyama wekumira pedo nemotokari yake. Asvika kukamba yemapurisa, Andre akaudza mapurisa kuti vachaire vakuru vemapurisa emuguta reMamutare. Pasina awa, Andre akanga aregedzwa. Akarohwa nehana mapurisa paakaziva kuti Andre aive muCIO. Andre akagara mune imwe hofisi yepakamba ndokukumbira bepa rekunyorera nechinyoreso. Kazhinji kuferefeta nyaya kwakafanana nekuwana mhinduro yeaya anonzi mapazo. Unopiwa mibvunzo mizhinji yaunopindura. Wapedza unozovaka izwi rimwe chete rinoumbwa nemavara anobva pamhinduro imwe neimwe. Andre akaziva kuti akatora zvaakasangana nazvo otevera chimwe nechimwe hapana kwaaizombosvika. Akazoronga kuti anyore zvese zvainge awana oedza kuzvibatanidza kuita kuti akwanise kubata mhondi. Chekutanga chaakanyora ipai iya yaakaona musuti namba 3. Pai iyi yaive nenyaya sezvo zvairatidza kuti yaive yaunzwa nembavha. Chaaida kuziva Andre chaiva chekuti ko pai iyi yaive yaisirwei muhomwe yaNtuli. Chechipiri aida kuziva kuti sei pai iyi yakaputirwa nebepa rekuUSA. Zvaireva here kuti mhondi dzaive dzabva kuAmerica. Chepiri chaakanyora kwaive kuvhiringidzwa kwaive kwaitwa CCTV yepaRainbow Towers. Musi wakaurayiwa Ntuli kunonzi zvaitorwa nemakamera epahotera iyi zvaive zvisingachengetwe. Ko ndiani aive akonzera izvi? Ndiani aive nemukana wekutamba neCCTV? Chetatu chaakanyora ndeuya murume aishanda muhofisi yaive nemakombiyuta aiona zveCCTV. Uyu murume nemusi uyu akati aingonzwa kuda kurara. Ainyepa here kana kuti pane aivaimisira piritsi rekuti asaone mhondi dzichipinda nekubuda? Chechina chaakanyora izita raChipo Magura. Uyu munhukadzi ndiye aivauraya Ambassador Shezi. Ko aive atumwa nani? Chipo aive afa nezvaaiziva. Chechishanu raiva zita ravagadzikwa. Uyu murume ndiye aivaudza vanhu vepabhodha kuti vasiye mhondi dzichipinda. Sachipo uyu murume aive afa neruzivo rwake. Chechitanhatu raive zita raSydney Makoni. Nevamwe vake vakaramba basa. Andre akatarisa zvese zvaaiva anyora ndokuti dhuu kufunga. Ko zvaibatana papi? Akaedza kuzvironga achida kuumba chaangabate.
akashaya chaakabura ndokuona zvaizova neungwaru kutevera vamwe vakanga vasiya basa panguva yakasiya Sydney Makoni. Lebohang Diale akagara muChicken Inn iri pedo nechiteshi chemabhazi eZupco pedyo nepost office akamirira kudya kwake. Akabata chirebvu ndokuti dhuu kufunga. Ko ndiani aivauraya mapurisa eHawks achishandisa pfuti yeHawks? Uyu munhu aive mupurisa weHawks kana kuti aimbova mupurisa weHawks? Kuti ave nechokwadi cheizvi, akafunga zano rekuti abvunze kana paine mumwe mupurisa weHawks aive muZimbabwe kunze kwaNompumelelo. Aidazve kubvunza kana paine mapurisa eHawks aive akasiya basa kana kusiyiswa basa achibva apinda muZimbabwe. Lebohang akaburisa nhare yake achibva achaira murume aive nemarekodzi evashandi veHawks. Akaudzwa kuti ruzivo rwemapurisa eHawks emuZimbabwe rwaive rwakawanzika. Akapiwa mazita evarume vaviri vakanga vadzingwa basa muchikwata ichi. Lebohang akatenda achibva achaira mazvikokota wezvemakombiyuta muchikwata cheHawks. Aida kuti mudzimai uyu apinde mukombiyuta yeHome Affairs azive kana paine mumwe wevarume ava aive abuda muSouth Africa akananga kuZimbabwe mazuva mashoma aive apfuura. Lebohang akafara paakaudzwa kuti murume anonzi Phumlani Cele aive apinda munyika yeZimbabwe muna January uye akanga asati adzoka. Phumlani uyu aive adzingwa basa mushure mekunge atadza basa. Zvinonzi uyu muchinda aive agumbuka zvikuru zvekuti kwaitotyirwa kuti ane zvakaipa zvaaigona kuita. Mapurisa anenge akasiya basa anodzosera pfuti, asi hazvishamisi kana aine dzimwe dzaanenge akaba. Lebohang akaisa runhare pasi ndokunyemwerera. Phumlani uyu aisamuziva, asi akaziva kuti kumutsvaga hakwaizombonetsa. Lebohang akachaira zvekare mazvikokota vemakombiyuta ndokukumbira kuti azive kuti Phumlani uyu aishandisa makadhi ebhangi ripi uye atsvagirwe kuti makadhi acho aive apedzisira kushandiswa papi uye nguvai munyika yeZimbabwe. Akadimbura runhare ndokumira kuti achairwe runhare achiudzwa mhinduro. Zuva rakange rodoka, kwainaya kumakomoyo. Andre aive achiri pakamba yemapurisa achizeza kubuda. Kana munhu wapona murutsva kaviri, unenge wototya chisionekwi. Andre aifunga zvekuenda kunoona mumwe munhukadzi aigara mudhorobha, uyo aive asiyawo basa saSydney Makoni. Nepamusana pekuti akanga asisina motokari, aironga zvekushandisa tekisi. Akazorovera moyo padombo achibva aoneka mapurisa ndokumaudza kuti aive afunga kubuda kuti aendere mberi nekuferefeta. Ko zvino munofamba nei vakuru? Akabvunza mumwe mupurisa. Nadzoka dzaAdhamu, akapindura Andre achiseka. Ndanga ndafunga kuti ndikupei motokari yemapurisa, asi muchange muchifamba nemumwe mupurisa wepano. Ndine urombo kana kundoita sendinosvora, asi chara chimwe achitswanyi inda. Shandai nemumwe munhu wakuru. Andre akamboti zii achifunga ndokuona zvaizobatsira kuti ave nemubatsiri. Akazorangarira kuti mari yake yaive yabiwa paye pakafira Sydney. Mapurisa eZSS aitenderwa kuti ashande nemamwe mapurisa asiri emuchikwata ichi kuitira kuti vavanze mamiriro avo. Zvakanakai, ngaauye tiende, akadaro Andre. Okay, mirei ndimudaidze. Akadaidzira mupurisa uya. Mumwe mupurisa akapfeka mbatya dzevanhu achibva auya. Ava vanoitwa detective dzinocheka, vanoshandira chikwata cheCID. Mutare vanoiziva pasi nemudenga. Shandai navo. Andre akatarisa detective dzinochekwa ndokudzungudza musoro. Mutikitivha uyu airatidza seakangwarisa. Aitonyemwerera hake achibva atandavadza ruoko kuti amhorese Andre.
Makadii vakuru? Ndini ndinoitwa detective dambu dambu, no excuse, shoot first dzinochekwa. Ehe, pano dzinochekwa. Makororo akandiona anodauka nekureurura. Musi uno rimwe rakandiudza kwarakaviga muswe wembira. Handei, handiite. Vakadaro detective dzinochekwa. Andre akatora ruoko rwadetective dzinochekwa ndokuruzunza. Uyu murume aive nedzungu rinotyisa. Akazvidemba Andre kuti aiva abvumirei kushanda nemumwe munhu. Iwe DD, ava ndidetective gumbi, vanoshandira kuHarare. Ndinoda kuti uvabatsire basa. Mukuru wemapurisa pakamba akanyepa hake. Tatowina mudhara. Handei izvezvi. Njema dzangu dzava kutorwera rute. Kana mbavha dzikandiona kuti ndapindira, dzichaziva kuti ava mahwani aya. Andre akadzungudza musoro, achibva adungamidzana nadetective dzinochekwa voenda. Lebohang akachairwa runhare achibva audzwa kuti Pumulani Nxele aive apedzisira kushandisa kadhi rake rebhanga muhotera inonzi Ambassador, iri nechekumapeto kwedhorobha uchienda kuMount Pleasant, Vainona nemamwe masabhabha eva netunhu twavo. Lebohang akabva audzwa namazvikokota kuti Pumulani Nxele aive mukamuri ripi. Pumulani paakaita online reservation ndipo paakasiya matsimba. Lebohang akabuda muChicken Inn achibva adaidza tekisi ndokunanga kuAmbassador Hotel. Pumulani Nxele aive ari mukamuri yake pahotera achisasana nemumwe musikana waaive awana kumaAvenues. Murume uyu aive adzingwa hake basa, asi nepamusana pemari dzaaipiwa nevaitengesa zvinodhaka nezvinokuvadza achiri mupurisa aive nemari zhinji. Lebohang akasvika pahotera achibva angonanga kukamuri raaive audzwa. Akasvikongovhura musiwo ndokuisa ruoko pamuchiuno kuti aburitse pfuti. Akapererwa paakarangarira kuti aive asina kuuya nepfuti. Aive anzi asiye kuitira kuti pabhodha zvisazivikanwe kuti mupurisa weSouth Africa aive apinda muZimbabwe. Mukuru weHawks aivaudza Lebohang kuti pfuti aizoipiwa naNompumelelo. Achiona izvi, Pumulani akabva aurukira kuna Lebohang. Akamubana negumbo. Uya munhukadzi akanga aina Pumulani akabva ati wrestling ndinoigona, achibva aita zviya zvinonzi musazviedze kumba. Nenguva isipi Lebohang akanga akurirwa asungwa nemachira. Ndinoda kuti utione tichiita zverudo ndozokuuraya. Pumulani akadaro kuna Lebohang achibva aenda pamubhedha. Andre naDD, kureva kuti detective dzinochekwa, vakanga vasvika paigara Deliwe Nyatwa, apo nhare yaAndre yakachema. Andre, pane musungo wandakateya, saka ndaona mupurisa weHawks achitsvaga information mumabanks emuno. Vanoziva information yemurume anonzi Pumulani Nxele, uyo wandoziva kuti ari murumu 23 paAmbassador Hotel. Murume akachaya runhare akadaro. Andre akaziva izwi achibva aziva murume uyu. Ndiyo nyanzvi iya yaive yamubatsira paye paakapotsa wabata mhondi kukambozuma. Nyanzvi yaivezve yadzoka kuzomubatsira. Uripiwe? Akabvunza Andre. Ita zvandiri kukuudza, chimwe zvechinhu ndinoziva kuti Pumulani uyu aimbove mupurisa weHawks achibva adzingwa basa nepamusana pekuti aifungidzirwa kuti aive neutsotsi. Murume uyu akapinda muno muna January anenge ane nyaya. Nemazwi iwayo nyanzvi yakabva parunhare. Andre akaudza DD kuti anange kuHarare, pane tsuro yakange yamuka. Uku ndiko kupera kwechitsauko 19. Tinobatana zvekare tichiverenga chitsauko 20 pachikamu chinotevera. Tatenda.